akakurira muno muHarare. Mumba medu ini ndiri wechi3 mune vana 5. Ndakakura ndikadzidza kuMfakosi kuRuzivo. Asi baba pawakashaya 2010 ndandiri mwana aigadzira magenerator sindichienda futi kuchikoro. Ndakasara ndikariritira mhuri baba pawakashaya ndichigadzira magenerator. Svika nditorewo license ndikatanga kudrive motokari. Ndichiraramisa amai neniwo ndichirarama ndichiendesa mukoma kuchikoro neniwo wacho. Asi ndakazongoshayawo mari nekufamba kwenguvawo zvangu. Ndikasvika pakuzomirawo chikoro ndakachimira panzira zvangu andozopedza. Asi kurarama kwandakatanga kuita ndiko kwekuti ndakutsvaga nzira yangu inoita kuti ndirambe ndichirarama kuzoitira ramangwana kana ndaane mhuri. Saka izvezvi ndaane mhuri nemwana mumwe chete. Ndine vazukuru. Vazukuru ndinorera vazukuru vangu nevamwewo vandoshanda navo nekuti ndoshanda kumakombi. Ndinobatsira vanhu patransport kuona kuti vabatwa zvakanaka here. Ndine vazukuru vangu nevamwewo vasiri hama dzangu ndinge ndichingobatsirana navo. Saka ndakasangana nemumwe sawira wechidiki. Ndasangana naye aita zvekuchengeta mota kunonzi kwaChonzi kuGrenara ikoko. Saka muCovid ini ndaita zvekugadzira matayi emota, kuchinja matayi emota. Saka tainopaka kompresa yedu kwaChonzi. Vandaona mumwe mukomana anonzi Rangu akati mataurira unoita mashoko. Ukasvikawo kune uyu anochengeta pakapa akapa. Wombonzwawo kuti zvinofambawo sei. Saka ndaiti ndikaenda paari mbanzo yekutanga ndaingomhoresa ndichisekerera ndobva ndabva sezvo ndaiziva kuti ndaudzwa kunzi ndimboenda kune mukomana uyu. Ndasvika kwaari rimwe zuva bva ndazongorwera moyo padombo. Vandiudza kuti mambo mune gwara rechivanhu riri pamuri ramunofarira kunge muchiziva kunge muchibatanidza nzira yenyu yechiraramo kuti muzive. Ndikati tinotenda nekuti inini mupfungwa dzangu ndaiti ndikaenda kunguo chena kana kunguo tsvuku kwese ikoko ndaisvika ndobvunzwa kunzi munhu mukuru ndiani kumba. Asi ini ndaivapindura kuti ndini munhu mukuru. Zvekuti vaiti huya nemunhu mukuru. Ndochati indapindura kuti ndini munhu mukuru asi vakuti huya futi nemunhu mukuru. Vamwe ndo vaitaurawo vachiti nzira yenyu inoda kugadzirwa kana nemunhukadzi. Kungotsvuku ikoko. Asi kuti nditange kuzoteedzera nzira yechivanhu, mukomana uyo wekugadha uyo akazonditi enda unotenga mucheka weretso. Asi mucheka weretso ndeuyu wakadai. Vandaenda vandanotenga mucheka weretso. Ndakarara bvadzauya dziri hope mucheka weyo pambedha uchiita seuri kupepetwa kudai so. Ndikaenda vanomutaurira ndikazvikanzi havatenda vagamuchira. Saka ndichizofamba nenzira iyoyo ndichiteedzera tsika nemagariro nekubata chakanaka nechakaipa chese ari mashoko kaya. Ndo zvaindisvitsa panguva yekuti ndivhurirwe nzira. Kumisira ndavhurirwa nzira yedare renyika rino. Ndavhurirwa nzira iyoyo handina kuda kuikambira kuti ndibate nzira yenyika iyi nekukurumidza kuti ndimhanisane nenguva iyi. Ndaitaura kuti regai ndimbodzidza kuitira kuti kana ndadzidza chakanaka chakaipa ndichibvunzwawo futi gwara racho kuti rinoda kufambwa nenzira ipi. Ndakabva ndanowana gwara iroro. Gwara iri rakanouya rikataura kuti imimi sekuru Mashinge muyera moyo, ndiri muyera moyo inini. Gwara iri rakauya rikataura kuti imimi sekuru Mashinge mune dare renyika. Dare renyika iri nderekuti imimi munoenda kune vakuru venyika. Kana tichiti vakuru venyika tikureva harahwa nechembere. Asi harahwa nechembere idzi munofanira kunge mazivisa futi nevatungamiri futi venyika nekuti murwendo umu munenge murimo navo ivo murwendo rupi irwo ruru. Ndikati aiwa tinotenda. Asi handina kukambira. Ndaibata mashoko ekwese kunzira dzandaifamba dzese. Vandabva ndanosvika panzira yekuti aiwaka inini handingafambe nzira yakadai kana pasi apa pachideura ropa tsaona dzichizara mumugwagwa kuti inini ndinzi ndifambe nzira yenyu iyi vari kumhepo matateguru angu inini muyera moyo inini. Kana imi muchida ndifambe nzira idzi ngatizive kuti isusu chaita kuti ropa rideuke chii tibva tagadzirisa ipapo. Kana paine kubviringidza
kwatakanganisa kana kuti pane chatakanganwa tidzidzisei tizive. Vakanoti chimbotanga wandibikira mukombe, vonosuma mukombe iwoyo. Zvichiwa ndakabika ka 5 liters kangu, tikaenda tikanosuma kuSomabhiku. Tichibva ipapo futi vatadzoka tapedza kunopinda Maninga, vatabva tanobika futi mwe mukombe, vataenda kwaChivero ku roundabout takwenda kuChegute, roundabout yepa halfway. Vataenda pane paChivero ipapo, vatabva tanosvika tikanosuma futi kudziva. Taenda nehari futi. Murimega? Tandine masawirawo. Ya, tandine masawiro angu inene kuti ndo vandofamba nawo panzira idzi. Ya, vatabika doro futi vataenda naro ku halfway kwaChivero. Tasvika kwaChivero takanotanga mutambo. Uyu wanga mutambo wakagadzirwa kare nekuti kuManinga tantaenda. Uku kudziva uku tantakwenda futi nemukombe unozadzisa Chirevo. Nekuti ndo kunenge kuine masvikiro ese kukudziva. Saka kupinda kwatakaita Muninga taizorodza gondo nemhepo iyayi kanoti nesimba remvura riya riri kuita kuti vanhu vatsakatike kudziva, nekuti vamwe ringotanga vangoenda kudziva vasati vapinda muManinga. Saka muManinga takamuendera kunodzikamisa simba riya rekudziva uko. Taenda ikoko kudziva tobva tanodzikamisawo futi simba reikoko tichiudzwa nzira. Vatakurukurirwa kunzi munofanira kunge muchifamba nedare renyika, asi dare iri renyika fambei naro muchinosuma vakuru venyika. Ende kana vasiri kukwanisa kuti vanyatsonzwisisa munogona kutora harahwa nechembere mogara nadzo pasi. Magara nadzo pasi motanga kuvhunza chino nechino nechino. Saka iwewe taakukutuma, ndikati aiwa chimbomirei kundituma. Tanga mandiudza chikonzero chinoita kuti ropa rideuke. Ndo pavakadzoka vakati isusu takarwira rusununguko munyika ino yeZimbabwe. Tarwa rusununguko takazvipira kutsakatikira nyika ino yeZimbabwe kuti isvike payave izvezvi. Asi mune ranhasi taakuita kunge takanganwiwa. Hatichisina chimiro, hatichacheukwe. Ndesika isusu tauya nekudeura ropa mumugwagwa nekuti hwema hwedu isusu hwauya takagara mumafuta edzimotokari. Nekuti mafuta edzimotokari ndo ataishandisa kuenda kwese nekwese kwataenda kunorwira nyika yedu. Saka tagara ipapo. Kugara kwataita nekusangana netsaona mumugwagwa kwatiri kuita uku, tikuda kuti imimi mupepuke mutsvage chikonzero kuti chii chakonzeresa, nekuti pari kudeukira ropa futi ropa iroro riri kusvika ronaya patiri. Ende isusuwo patogona takachengetwa apa ungazive ipapo. Apa ropa riya riri kudeuka futi mumugwagwa. Tikati saka chitidzidzisai gwara racho rekuti tifambe nenzira. Vakati iko zvino tabata mumugwagwa, asi wauya iwewe neuchenjeri wekuti wawana uchenjeri hwemumugwagwa kuti tikuudze, ende iwewe wavhunza nekuti hauna kuda kuenda kumberi nedare usati waziva chakonzeresa kuti ropa rideuke. Chiri kukonzeresa takanganwiwa. Tinofanira kuitirwa mutambo wedu unenge uchibikirwa mavave nguva nenguva pamunopemberera mapemberero enyu emuno emunyika yenyu yeZimbabwe. Mabika mukombe motiyeukawo, mobva mataura masvikiro acho kuti vana vari mumasango garai chero pamitumbi ipi neipi, muburitse chokwadi pachena, mutorwe pamuri mochengetwa, nekuti nyika haina kumbovaramba. Asi ivo ndo vanga vakatsamwa nekuti vanga vatifuratira nekusatiburitsira chokwadi pachena. Vavabva vati ava vashaikira mumugwagwa vanhu vatiwo makomuredzi sesu, nekuti vanhu vakazvipira kurwira rusununguko futi rwenyika, asi kurwira ikoko kwanguri pakuti mimutsvage chokwadi chaita kuti ropa rideuke. Saka inini bva ndachiwana chokwadi ichi kuti chakonzeresa kuti matsaona ave mumugwagwa ndivo ava vakarwa hondo. Ende ava vacho vashaikira mumugwagwa kutenderera kwakuita mweya yavo panzvimbo imwe chete inyaya yekuti vakafa vamwe vachienda kumabasa, vamwe vane mashavi avo, asi kutotsangana nenjodzi nekutosunungura mweya uchibuda munyama ndo kuzvipira kwavakaita. Asi ivo vakutaura kuti taakukumbira kuti kuchizvarwa vana mweya yedu iyaiye iwane pekugara.
vaye vekusangana nenjodzi mumugwagwa nekuti zvatobva pamakomuredzi hawana chikamu chavo chakakwana chekuti vauya mumugwagwa ndavabvunza kuti sei madai zvikanzi ndokuti mutsvage nzira ndikati nzira taiwana ndabika mukombe avavo vachibva vanonoti tabikira ava mukombe ava vachibva vanosumudzowo yavo vakati isusu takafira umu takatorwa nevava makomuredzi avabikira doro asi isusu tine mashaviwo edu atiinavo mamwe euvhimi vamwe matateguru vamwe machii zvakasiyana vamwe takatsakatika tichienda kumabasa asi mweya yedu haichisina pekugara nekuti imi maona uchenjeri hwenyu nekuti tikapinda mumugwagwa tiri kunzwa vana vari kutaurirwa kunzi kuronga mhuri mahara mudzimba muchisina mwana achabarwa ende pari kuzvarwa vaviri pari kufa vatatu saka isusu hatichisina pekugara saka takukumbira kuti vanhu vabarane nekuti mudzimba futi tichapinda mudzimba totanga kuti vanhu vabayane kuti futi isusu tinzwikwe vapinda mudzimba nekuda kwekuti kuronga mhuri amahara vari kuchema negomarara rekuti vanhukadzi vacho vakunzi vasasenge pamuhiri pacho vakupiwa kuronga mhuri mahara mukufamba mumugwagwa saka isusu mweya yedu ichadzungaira tichagara pai vabva vapinda mudzimba vanhu vakubayana mudzimba ndo chikamu chapo ava vakuda kutobikirwa doro futi kuti vadzikamise nzira iyi saka isusu takuuya nekukumbira kune harahwa nechembere dzinoziva chivanhu nevakuru vedu venyika vatungamiri nekuti ndo dare racho mafambiro arinonoita rekuti migwagwa kuti ropa rimire kudeuka kana kuti mudzimba vanhu vamire kubayana nguva yakudiwa yanguva yekubarana vanhu ngavazvarane vakatsakatika mumugwagwa veve vawane pekugara vapfuurire mberi neushavi hwavo vapfuurire mberi nekumirira nyika yedu vachichengetedza nekuti izvezvi tikudzorwa kumashure nevapambi vaivai vaziva kuti tikanobata pakuzazvarapo tobata pachikamu chechivanhu ichi havana chekupeputswa chinopeputsa pavari kuti vafambe negwara saka ndauyawo kuti tikumbire kune vakuru venyika kuti tifambe negwara iri harichade kuti rifambe rakawandiswa kana kuti richinyenyeredzwa rakuda kuti ribude pachena tobatanidza isusu venguwo chena neava vekumatare nekuti isusu tikati tabika mukombe rikangovira chete doro iri munhu wenguwo chena haachatomwe asi tikabika sadza rezviyo zvacho tukwanikwa toridya kumasowe asi kukange watowo mukombe wemahewu kuti tibike mahewu aya haumwiwe radoro saka isusu takukumbira ruzivo kune masvikiro ayaya obva anouya futi neuchenjeri obva ati iwewe sezvo futi wawana nzira iyi kuti muite mushandira pamwe chete chipindai muninga muine huchi nemukaka asi mese mapinda imomo chisumai monzwa mazwi acharehwa imomo nekuti ikoko kwamuchaenda munenge muchidiwa kudya munodiwa kumwiwa saka chiende munomwa mukaka mune huchi mese mobata rimwe pamwe chete monzwa kuti isusu tichataura kuti kudii masvikiro asi mimi mabatana saka ndakuya kuti tikurukure tichibvunza kuti vanokwanisawo here venguwo chena kuti isusu tikabvisa mikombe yemavave toisa huchi nemukaka tinokwanisawo here kuti topinda mumapako tese toenda mumadziva tese nekuti zvinhu izvi zvashatira munhu wese ndezvanakira munhu wese hapasisina kuhwanda kana kuda ukuru hwekuti ndini ndofanira kunge ndine ukuru kana kusowe kana kuti kumasvikiro asi zvakutoda kubata pamwe chete kuitira ava vari kuzvarwa ava vachigarwa nenzira ava vakafira mumugwagwa vakafira rusununguko vari kunosvika vachigara pavana vari kuuya saka vana vari kuuya vari kufanira kuuya vachiziva kuti nzira iri kufambwa nayo yechivanhu ndeiyi kune kubatana kana zvichiti tabatana ngatibatane ichiziva kuti tiri kusuma nehuchi nemukaka tasuma nehuchi nemukaka ivo vachadayira nekuti nyika yedu iri kuda kucheneswa nesu vana veZimbabwe nekuti tikatarisa kuti yachena iyi hapana chakaoma chakudiwa hapana mombe dzakudiwa kunzi dziurayiwe hapana mbudzi dzakudiwa kuurayiwa tikauraya futi tikuramba tichirumbidza ropa
Saka isusu pane zvese zvatakuita izvezvi takufanira kusuma nehuchi nemukaka. Hatichafanira kusuma nemombe, hatichafanira kusuma nembudzi, asi isusu tobatana tiri pamwe chete toona kwatakananga, nekuti nyaya iyi yamirira munhu wese. Ndisingazivo kuti vanokwanisa here kuzvigamuchira mashoko atinenge tichitaurawo aya, kuti takukumbira kuti tobatana pamwe chete toronga chinhu chimwe chete, nguo chena nevekumasvikiro, toronga kuti tingaita sei nenyika yedu, nekuti zvashatira vanhu vese zvanakira munhu wese. Asi isusu takufanira kurongera vari kubarwa vouya vachiziva kuti gwara ratiri kufamba naro ndeiri, nekuti vakuru vedu isusu venyika kuri kudeuka ropa kwese kune dzimwe nyika idzi, vakasvika vachinonotaura kuti hondo ngaimire, vanoteerewo. Saka zviri kunzi isusu tisvike tivataurire nzira iyi, ende patiri kutaura vari kutiteerera zveshuwa. Asi kuteerera kwacho kwavari kuita zviri kushamisa, nekuti handisi kuuya ndichitaura kuti ndiri nehanda, ndiri chaminuka, asi ndiri kuuya inini muyera moyo ndichikurukuro zviri pano panguva ino. Kana isusu takuda kukurukura zvana nehanda nana chaminuka, tinofanira tanga takurukura zvaGabriel Robert Mugabe, nekuti isvikirwo. Tinofanira kuriitira mutambo wekuriti rakabata basa vobikirwa chivanhu chavo, ende nguva nenguva vobva vatendwa, kuitira mambo futi varipo nevamwewo madzimambo vachateera vanoziva kuti isusu kana tikanzi tiendawo nyika dzimu tichaitirwa mutambo, ende ivo ava varipo futi vakaitawo mutambo iwowo, nyika inosununguka. Ende kudeuka kweropa kune dzimwe nyika kunomira, nekuti mambo vedu vari kutitonga izvezvi vanokwanisa kuenda kune dzimwe nyika vanotaura kuti wo ropa ngarimire. Havakwanise kumisa nyika yavo ino yeZimbabwe chete, asi pasi rose vanokwanisa kumira. Asi nekuda kwemasvikiro ndo anenge achitaura kuti nzira iyi ava ndo vanofanira kunge vachinomisa kudeuka kweropa futi uko. Saka ivo hatichavafadzi nenhema kuti vanonofarira kumisa ropa uko, isusu tofanira kutanga tamisa ropa muno. Ndesikatanga takumbira uchenjeri kune masvikiro acho kuti isusu kuti tisatange tadeura ropa muno tiita sei. Zvikanzi isusu takarwa hondo takanogara mumugwagwa, vagara mumugwagwa tabva tanogarawo mudzimba, asi mudzimba imomo ndo macho muri kuita kuti vana vabarwe. Saka izvezvi tadzokera mudzimba, vanhu vari kubayana, vari kuurayana, nekuti tinoda kuti mupepuke. Saka isu tapepuka izvezvi tikuvabikira mavave avo, taona kuti kudeuka kweropa mudzimba kwakukonzerwa neava vabva mumugwagwa vapinda mudzimba macho imomo muri kufanira kuita kuti vana vabarwe. Asi vakaenda mukufamba mumhepo imomo vari kuona zvichinzi kuronga mhuri mahara, toti mafamily planning aya akupa vanhu mahara, kubayiwa kana jadheurari vari kubaya. Asi tiri kuwana dambudziko regomarara rechibereko. Vanhukadzi vakunzi kune gomarara rechibereko riri kuuya, imwe tsvina iri kufanira kunge ichiburitswa mune vanhukadzi haichabude nekuda kwekubayiwa kuya. Kuronga mhuri kuri kutaurwa hapana achazvarwa, vaive vachasumudza hondo chete yemhepo yekungobayana nekuti ropa rideuke kuti mupepuke. Saka vari kuti ngatibarane. Ndesika vakuya vachinonobata pavana vadiki kuti mwana mudiki anomitiswa ari mudiki, ozvara obva agara, uyu agara mwana mudiki achabudirwa nemukomuredhi ari kutaura kuti ndiri komuredhi nhingi ndiri kwakati ndakwati kwakati. Asi kamwana kadiki kabarwa nemwana mudiki, mwana wacho abara aitwa zvekurepwa. Saka tikafambisa gwara iri kuti tizive kuti ndatibaranei, ava vari kupa vanhu zvinhu zvekuti tisavake mhuri vanokwanisa kumira nzira iyoyo, asi havakwanise kumira kana isusu tisina kuzvibuditsa pachena. Handizive pamwe uchenjeri hunouyiwo kwandiri kuburikidza kufamba negwara ndichitsvaga chakanaka nechakaipa pasina kukambira. Ndinoita sekuti ini ndavashora asi handida kuvashora, nekuti ivo vacho vari kufanira kunge vachitobara, ende ivo vacho vanofanira kunge vakatopepukawo futi vachiziva kuti kuwanika kuri kuita utwu tiri kudzorerwa nyika kumashure kuitira vapambi, nekuti mukatarisa kune dzimwe nyika cheko cheko kwakugadzirwa zvinhu izvo zvinogona kutumwa kuti zviuye kuno.
kuzotivhiringidza isusu munyika medu muno yeZimbabwe, nekuti kwakugadzirwa zvinhu zvinenge munhu. Hazvisi kugadzirirwa kuti tione tiseke tizwe kuti hona ichi chataura asi chakagadzirwa nemunhu. Zviri kugadzirwa kuti zvizouya kuzoparadza. Saka isusu takanokumbira kuti saka nzira futi toifambisa sei, zvikanzi endai kune vakuru vanochengetedza nyika, tikaenda kune mauto edu paHQ apa, tikasvika tikaendesa tsamba kuna amai opa Muchinguri tichivataurira nzira iyi. Nekuti muno chero zvikanzi munhu washandisa mushonga asi uri mwana wemuno muZimbabwe, ukanzi washandisa chakaipa, washandisa chivanhu, asi iwewe uri mwana wemuno muZimbabwe, unofarira kutenge iwewe utori mukomuredi. Haufarira kunge iwewe uchitoroya munhu unogara naye wemuno munyika. Asi iwewe kana uchikwanisa kuti watumira munhu nyuchi, watumira munhu mhene, chiuya padhuze waonekwa nehurumende yedu, waonekwa nehurumende, iwewe watoo muuto, asiri kufanira kunge achiroya mumwe wake muno muZimbabwe, akamirira nekudzidzisawo vamwe kuti kana iri mheni iri kugadzirwa so, kuitira zvezve kana zvatumwa zvichaparadzwa nemheni. Vapambi kana vauya vachatumirwa nyuchi, nekuti masvikiro akanga ataura kare akati muno hakuna pfuti icharira, hakuna gidi richabatwa richienda. Saka isusu takufarira kugara tine uchenjeri hwekuti ava vakauya nezvinhu zvavo zvichida kuparadza isusu, sezvo vatotanga kutiparadza nemafamily planning, vane uchenjeri hwekuti tiite vashoma, taita vashoma vozotumira izvo zvinopamba, zvatumirwa tikazvikurira isusu takurirwawo futi tinenge tatova vashoma shoma, ivo ndopa vachazopindira vakutipedzisa. Asi izvezvi tabva tavhurirwa gwara nekuda kwekubika kamukombe ka5 lita tichienda tonosuma topuhwa uchenjeri ihwohwo. Saka pari zvino tanzi tichiburitsa uchenjeri ihwohwo, nekuti handaimbobuda paruzhinji ndichiita zvandiri kuita, asi ndakakumbira gwara kuti mazuva ari kufamba nekuda kwekuti handishande nenguva, isusu ngatiendei tonosuma vakuru ngavatitambire, ende kutitambira kwacho vatitambira. Asi ngatichizive kuti munhu akanzi muroyi ari kufarira kumirira kana avo vapambi vauya oroya vapambi ivavo. Painzi muroyi royera kure, aisanzi royera kana kukadomo uri muno muHarare, aitonzi vemhiri vakauya vachida kuparadza ndo vaunofarira kunge uchiroya. Saka vari kufanira kuuya vanhu ivavo vopiwa chinzvimbo chavo chemauto, kutozikanwa kuti ava vanoshandisa midzi, ava vanoshandisa mheni, ava vanoshandisa nyuchi, ava masvikiro anotaura uchenjeri hwekuti vapambi chavari kuronga ndechipi. Nekuti ivo pavakange tatora utsununguko rwedu isusu, hatina kuzosiya kupambwa kwataitwa nevarungu kana kubatwa nekuseri kwemaoko, isusu takabva takutora tikatanga kufamba negwara iroro, nekuti tandabatwa nekuseri kweruoko neavo. Asi isusu patakaona kuzvisununguka kuzere, hatina kusiya zvaiitwa nevarungu vaya, ndo zvatakapfuurira nazvo mberi ndesika muchiona pari nhasi zvinhu zvichifamba zvichiita kunge zvisiri kunzwika, asi zvichitonzwika. Asi nguva yakwana yekuti tichigadzira uchenjeri ihwohwo, nekuti avo vari mhiri vari kutogadzirawo uchenjeri, ende vakuru vedu muno vari kufanira kunge vachinotora vanhu vakatsakatika mhiri kwemakungwa, vachinomisa hondo mhiri kwemakungwa, nekuti vanhu vanoremekedzwa nekuda kwemasvikiro enyika ino. Mukatarisa kana zvinhu zvinoyera chaizvo chaizvo zvaisabuda, asi zvaakuchibuda zvichienda kune mutungamiri kuratidza kuti midzimu yenyika yabvuma utungamiri uhu. Asi utungamiri uhu huripo haudi ruzha, hunoda kugara panhu panenge paine runyararo, huchifamba nzira nenzira, nekuti vari kumirira kuti vazive gwara iri vanomisa futi kudeuka ropa kweuku, asi ivo futi vachabvunza kuti kwenyu mamisa here kudeuka kweropa. Tichataura tamisa, mamisa sei? Takabikira doro makomeredzi vakataura chokwadi chavo kuti tichagara muvanhu, vanhu ava vachange vachibudirwa tichitorwa tichichengetwa, asi kutorwa kwatiri kuitwa tinenge tichitosumudzawo nyika yedu, ende zvicherwa zvese zvepasi ndesika makusaona nyika yakusandengendeka kudai. Kundengendeka kwaiita nyika zvicherwa zvepasi zvaiuya, asi izvezvi tikada kupinda pasi pacho kuti tipachere tibate chinobatika kuti tirarame mune zvakanaka, tikuti tichichera pasi paine maguta pasi apa, asi maguta iyayo ari kubva afamba so, ofamba so,
pamuri kuchera muchienda pasi iwo atoo kumusoro ima pasi asi hamuna chamuri kubata nekuda kwekuti pasi pakasviba. Asi gwara rikangozikanwa chete munhu wese munyika woziva vana vobarana nzira inofamba mune zvakanaka. Kusuma hatichasume nemombe hatichasume nembudzi taakusuma nehuchi nemukaka topinda mumapako kutadza kuriko asi taakusvika tichichenurwa nekusaziva nekuti kune mutambo wakaitwa wainzi kuChipinge uko kune mutambo wanga takokwa kuChipinge ikoko. Mutambo uyu kwachifi hanzi chifi kwaMambo Mutasa kwangu ine mutambo wanga uriko. Mutambo uyu isusu takakokwawo kunzi tiende mutambo muna mbudzi imomo tobva tatogadzirira kubva tatenga zvinhu zvatanga tatenga kuti tatenga bhasikiti tatenga micheka tatenga nechuma tatenga nezvekuti tisvike tichipa mambo. Asi zvinhu izvi zvainzi zviri kuenda kuchimanimani ikoko nemutambo zvichazodzoka kune mukuru wenyika. Asi ini ndabvunza ndikati ko zvinhu izvi vari kuti zvichazodzoka kune mukuru sei? Zvikanzi vari kudzora vachiti muri kuramba chivanhu sei? Ndikati ko mukuti vari kuramba chivanhu sei? Mabhenge mabhukurukuru navo here munzwe kuti varamba here kana kuti vada? Sei mimi mati ndazviende ikoko vanhu vonyora mazita kuti svikiro iri neiri neiri ndatiuye toisa mazita muhari tobva tazviendesa matsamba aya kune mukuru tobvunza kuti ko sei vari kuramba? Ndikati varamba here? Tichibva tanzi wo imimi hamuchaende kwaitika rufu. Hanzi mwana wamambo uya abaiwa apfurwa nepfuti kuSouth. Saka mutambo hauchaitwe kwangoenda vanhu chete nezvinhu zvavo vonozvisiya zvozoendeswa uku. Ndikati saka makuda kuita mutambo wacho futi wekunosiya zvinhu uku nzvimbo yakasviba here? Zvikanzi havati tingouya tobva tasiya apa. Ndikati hapana chakaipa. Pavaenda pavanosiya vadzoka vakati mutambo wakatozoitwa kune rufu here ikoko. Pandaona kuti aiwa uchenjeri huri kutaurwa nenyaya yekuti ndavataurira kuti mabhenge mavhunza here kuti varamba mukuru wenyika vacho nzira yechivanhu. Vanhu vari kuda kuungana votsvaga uchenjeri vakaungana vachiona munhu kunge asiri kuda zvinhu asi munhu ari kutodawo kuti azive munhu anonyatsomutaurira nzira negwara rine chiraramo rezvinhu zvinobatika. Nekuti vamwe vazhinji izvezvi vari kuziva kuti vakafamba negwara iri vakuti taita mari. Havachafambe negwara iri vachifunga zvimwe zvinhu vakufunga mari. Saka vane kutya kwekuti iwo uri wega kuti ubvunze dare iri rine vakuru venyika havachakwanisi kuti varibate vari vega. Unonzwa achitaura kuti kunosvikika hakusvikike. Asi iwo vakuru vacho vari kutaura kuti ane chekuda kuita nekubatsirwa chinovaka nyika yedu huya tinokutambira. Asi isusu tese hatisi kuzviona izvozvo. Mangwana wasvika ikoko wobva wanovataurira kuti zvamuri kuita hazvisi. Vachakubvunza kuti sei wati hazvisi? Wakambotivhunzawo here kana kuti tiise musoro pamwe chete tibatane tiite zvinhu zvinovaka nyika yedu? Nekuti chiraramo chiri kudiwa chiraramo chine ranhasi neramangwana. Ndatisadzokei kune nhoroondo yekumashure iyi iri kupedza nguva yekuda kutaura matateguru nemasvikiro ekumashure uku. Ngatisiyanei nenhoroondo iyoyo. Asi kana isusu tichikurukura panapa tinogona kukurukurawo tichitora ako neako kenhoroondo yekumashure ikoko. Tichitorawo kuti vanyatsonzwisisa kuti zveshuwa vana vauya nenzira ende nzira iyi iri kufanira kuuya nenzira yakadzikama. Haidi kukambira. Zvangofanana nepaipe patinopinda kana muninga. Unosvika iwewe wosuma uchisuma uchitaura asi unonzwa zvichinzi ngatisashave haranga ngatisawanzei haranga asi mowanza pfuma. Zvichireva kuti imomo macho tasvika tikakanganisa kusuma nekuti munhukadzi ndo haranga yacho munhukadzi. Saka hachisina basa kudarika ndarama. Munhukadzi hachisina basa nekuti tikatarisa munhukadzi munhu anoita kuti imba inzi imire chero mashoko atinotaura anga achibatika. Mobva mati taenda kune mukuru wenyika uyu wonzwa hanzi akaipa asi mukadzi wake ari right abata mabasa ari kuoneka. Saka imi mukuti uyu mukadzi uyu ari kurara nemhandu here mugumbeze rimwe chete?
Saka mazano emukadzi uyu ndiye ari kumafunga here, haasi ari kubva kuna baba here. Imimi ngatichionei toisa musoro pamwe chete, kwete kuti imimi muchazoda mambo vapi vachazouya ivo ava varipo hande tinovapa mashoko api iyayo anobatika, tobva taona gwara ratinofamba naro, ivo ndo vachatiudza nzira nekuti ndo vakuru kuti apa vana fambai negwara iri neiri neiri, zvinhu zvinobuda. Nekuti isusu tikada kufamba negwara iri tichitaura kuvanhu tikuita kunge taakushoropodza vakuru, ndo patiri kubva tadzokera kumashure. Asi tiri kuziva kuti midzimu yenyika yacho yeZimbabwe yabvuma utungamiri uhwu. Saka ndisingazivewo kana paine chimwewo chamunenge muchida kuti mubvunzawo kuti tinge tichipanana tonzwa mwoyo wokuti vanenge vachikupindurai sei, nekuti havauye nekukarara, vanouya nerurimi rwamai vachibvunzwawo vachikurukura. Anguri kutaurawo kwekuti munyatsonzwawo nyaya, asi kana yasvikawo nguva yekuti imi mubvunzowo mubvunzo wekuti munyatsonzwisisawo, muchinyatsobvunzowo munokwanisa kuchindibvunza izvezvi nekuti mwoyo vanenge vapo panzvimbo. Alright. Mwoyo wachinwa mvura, ndichiuya nemubvunzo wangu wechipiri. Sekuru Mashingi, ndanzwa muchitanga nekutaura kuti ndakanzi tenga mucheka weredzo, uye ndanzwa muchiti ndakazonzi enda kumaninga, enda unoita zvakati, enda unoita zvakati. Ndoda kuziva kuti zvinhu zvamuri kuita, matangira amakaita, imhepo yakauya pamuri here yaikupai gwara rekufamba naro, kana kuti zvinhu zvamunoda kunzwa kuita imimi panyama? Kana vari mera mwoyo vakasvika semhepo, vakasvika sei vachiti chii? Ndifunga ndabatanidza mubvunzo yangu yakati wandei pajekese ipapo. Ipapo tinotenda. Sekuru Mashingi, ndingati ndiri mwana akazvarwa angori nechipo cheumambo ihwohwo, asi nehudiki nekusaziva. Pataifamba gwara, ndaifamba gwara ndichiziva kuti inini ndoda gwara rekuti vanhu vararame mune zvakanaka. Asi ndakumbirawo uchenjeri hwekuti tizive kuti musiwo wangu ndingauwane sei, wekuti ndizive gwara rekuti ruzhinji ruraramewo zvakanaka neniwo wacho. Mhepo iyi inonouya ichibudira pane mumwe wosahwira wandenge ndinayewo, kana kuti mumashoko atinenge tichikurukura ipapo. Yotaura mhepo iyi kuti muyera moyo uyu ndimambo vachatendwa nenyika kuburikidza mashoko avanenge vachitaura. Saka inini ipapo handaizvigamuchira nemaoko ese kuda mashoko evanhu avaitaura, nekuti mukufamba umu ndaiti ndikanosvikawo pamaswewe ndaigona kuzosuduruka ipapo nekuda kweruchiva runenge rwaitika ipapo. Ndaiti ndikaenda kungotsvuku kana kungokupi kwandaienda kwese, ndaisvika ndobvunzwa kunzi mukuru ndiani bumba. Asi inini ndega ndakazoti ndagara pasi ndikati aiwa, kana imi makauya pandiri, chindiudzai nzira imimi ine uchenjeri, kwete ruzivo, ine uchenjeri. Uyezve kana ndawana nzira ine uchenjeri kwamuri muchinditaurira imimi muyera moyo, ndikaenda kuna sahwira uyo akanonditaurirawo, ndichabatanidza zvamakanditaura neuchenjeri hwenyu muchiudza inini mbune. Ndobva ndabata zvinhu zvataurwa nasahwira nezvamataura imimi, ndoona chakanaka nechakaipa, nekuti kuti ndizive gwara inini ndaitarisa chakaipa, ndozwa kuti chakaipirei, ndozoenda pane chakanaka, ndozwa kuti chakanakirei. Ende chakaipa kwandiri kana chichitwa nemumwe, ende chakanaka futi kwandiri kana ndichiita inini. Saka inini ndinodyorera zvese, chakanaka nechakaipa, kuti ndisadzokere kumashure nekuzobvunzwa kana kuti nekuzodzidzisa. Mhepo iyi ndopa yakauya ikatogara ikataura kuti tenga mucheka weredzo, wehanga, wepepo, wechiraramo, wegirini. Ndatenga zvinhu izvozvo. Mhepo iyi ikati chiita kuti iwewe ugare uri wega pamba pako, nekuti taigara nana mukoma, nekuti inini baba vanga vakatisiya sekutaura kwandaita kuyakuya, ndina ndiri muriritiri chero nanhasi. Mhepo iye ikanditi iwewe wakufanira kunge uchigara uri wega, kuitira kuti tichikupa haranga
yekuti ubva wazofamba nenzira pese pauchafamba uchange wani chiremerera kuburikidza haranga yatichakupa iwewe. Ndichibva ndaita sekudaro ivo vachibva vandipa mudzimai zveshuwa mudzimai ndakapiwa ndichangotanga kuti ndakugara ndega. Tine mwana wedu 1 ane gore ne8 months. Ndobva ndanonyatsoti tienda kuti zveshuwa saka gwara randakufamba naro iri ndochiita sei muyera moyo. Zvikanzi izvezvi yanguva yekuti uchitibikira mavave. Watibikira mavave haadi kubikwa zvine ruzha pane vanhu vane godo. Pandaenda kune vamwe amai iko kugrenara kwedu kwatinogara uko. Amai ava vanoshandisa nzira yekumasowe. Amai vanga vaine nzira yavo yechivanhu yavaifamba nayo kare pamazuva ari pamashure. Saka vanga vakutsarudza nzira yekumasowe. Pandaenda kwavari bvavabva vanditaurira vakati pari kudiwa zviyo, pari kudiwa fodya yebute. Ndikati hongu zvinhu izvozvo ndokwanisa kuzviita. Zvikanzi toenda musango tonosuma zviyo. Ndikati aiwa hapasi pari kuda kubikwa doro here, nekuti ivo nenzira yavo yavaishandisa yekumasowe vaishandisa kungoenda nezviyo musango nefodya yebute. Ndikati hapasi pari kuda kutobikwa doro here chairo. Ndopakabva vati pari kuda kubikwa doro. Ndikaunganidza matanda angu ndikatenga zviyo zvangu tikanyika. Tanyika zviyo tikasuma kuti tanyika zviyo zvedu. Taomesa zviyo tikasuma takunogaisa zviyo hakuchisina maguyo. Nekuti ukasirira kanhu kadiki diki unodzonzwa udzani. Saka kubva mukunyika unofanira kusuma. Woenda mukugaisa wosuma. Woenda mukunokurunga wosuma. Raibva futi wosuma. Hapana kanoda usiriro. Saka taisashanda nenguva pamazuva esaya. Taishanda nekuvira kwehari. Ndokwataishanda nako. Taenda kudziva. Ndokwakasvika amai ava. Svikiro ravo rikabva ranonouya. Bva ratanga kunchinditaurira gwara rikanoti muyera moyo. Uri kufanira kunge iwewe uchienda nemazwi anovaka kune vakuru venyika uchinovapa mazwi iyayo. Wavapa nyika iyi inofanira kunge ine rusununguko nekuda kwako iwe waenda nemashoko api aya kune vatungamiri venyika. Ndichange ndakakutungamira nehwema hupi nehwema hwangu inini. Ndichange ndinewe pese pandinenge ndiri. Nekuti ana nehanda ana chaminuka ana Gabriel ndanga ndinavo. Ndo vati ndiuye kuno ndesikamaona hwema uyu wasvikira kuno ndanga ndichiziva kuti tichasanganirana kuno kuti ndikukurukurirei nzira yamuri kufamba nayo iyi. Ndo pandakabva ndanonobata mashoko avakanditaurira vachiti enda unodzidza nekudzidzisa kune vakuru. Enda nekudzidza nekudzidzisa kune vakuru. Ndobva ndanozvitambira sezvazviri. Ndobva ndanonouya kune vakuru. Ndatanga ndaenda kuState House. Ndikasvika ndikakumbira kuti ndokumbira kuona mutungamiri. Zvikanzi nemusoja anga ari ikoko. Enda uri kusaidi uko. Wasvika pagedhi. Wobva wazoyambuka. Usanetswe nevamwe masoja. Ndikasvika pagedhi ndikakurukura nemapurisa anga ari ipapo. Zvikanzi nzira yavatora nayo yakanaka. Ndikati inini handizive pekutangira. Saka ndinokumbira kuziva pekutangira kupi kunoku. Zvikanzi chienda kuna munhu Mutapa. Wononyora tsamba ikoko. Wonosiya. Zvichiva ndakaenda kuna munhu Mutapa ndinosiya tsamba bva ndafonerwa. Ndichibuda imomo zvikanzi tichazokufonera itokudzai kuti munouya rini. Tichibva ipapo ndichibva ndaenda kuZANU-PF headquarters netsamba futi. Zvichibva zvanzi uyai kuno moitwa interview. Bva ndaona vanonzi mai Chirenje vanomuyera humba vandakurukura navo ikoko. Bva rabuda futi rimwe dare ndikanzi chienda unosiya shoko kune mauto yenyu enyika. Bva ndaenda kuHQ kumusoro kuno kuseri kwamunhu Mutapa uko. Bva ndanosiya futi tsamba ndichinzi ndiudze mama upa muchinguri. Mazuva aya vanga vakabatikana vanzi vabuda vachadzoka musi wakati vachadzoka musi wakati. Asi tichakufonerai futi. Saka chidzokerai kuZANU-PF futi headquarters munoona mai Chirenje. Bva ndadzokera ikoko. Bva ndanoona mai Chirenje. Bva takurukura. Bva tapinda munzira mumasango
pataenda navo tikati izvezvi pane mhirizhonga iri kuda kuitika yenyunganiso nepesaniso. Pavati saka moyo toita sei? Ndikati handei tinokumbira kuSomabhi uko. Patabva paZANU-PF pataenda kuSomabhi patanokumbira patasuma vakazotenga maskadhi patatenga nemukaka patakumbira pamazuva eindependence yakaitirwa ukuku. Pavaiti manje hatisi kuziva, tiri kutya kuti nyika inogona kungotanga kuita rusha. Ndikati aiwa hapana chekutya, hande tinotanga tasuma nzira iyi. Patanosuma nzira iyi vanhu vaenda kuindependence mvura bva yanonaya ikoko, mhirizhonga bva hakuna mhirizhonga yakaitika, asi mvura ndiyo yakabva yanaya yakawanda. Tachinjanisa mhirizhonga iyaya nemvura, ende mvura yakanaya yakawanda, asi isina kunaya mvura tisina kunge taenda kunosuma uko mhirizhonga yaiuya. Asi isu takaenda tikanotsvaga uchenjeri tikanosuma tikati mhirizhonga idzikama. Zvechiuya yakadzikama vakataura kuti zvechokwadi tazviona moyo zvaitika. Ndobva ndaenda futi tichinovaudza kuti ngatiunganidzei chembere. Vakati todziunganidza kupi uyezve chembere dzichazoda chii nechii? Ndikati aiwa mukange imimi mavapa kana Zambia chichare nematenesi munenge mawatenda tichibvunza gwara vawati regei tigozonzwa vakuru vedu. Zvazvamira zvakadaro. Ndichibva ndaenda kuna vaMachakaire. Ndisati ndaenda kuna vaMachakaire ndakabva ndaenda kumusha kwangu kuDomboshava. Ndaona kuti nzira dzese idzi kuHQ uko ndaenda, kuState House ndaenda, kuZANU-PF headquarters ndaenda. Saka kumwe kwasara ndekupi? Ndichibvunza masvikiro angu aya enyika anenge ari pandiri zvikanzi chienda kudunhu rako unozivisa mambo wekwenyu. Ndichibva ndaenda kwaChief Chinamhora ndichiti ndiri kunovapa tsamba dzedzi dzandiri kuti ndikasvika pese apa ndiri kuvapa tsamba dzangu kuti idzi ndiwo tsamba dzangu idzi. Ndiri kutaura kuti inini ndiri Sekuru Mashinge ndinofamba negwara rechivanhu, gwara iri riri kuti ndiuye todzidzisana tiri pamwe muchindidzidzisa nchikupirai. Taenda kwaChief Chinamhora tichinosiya tsamba, tobva tasvika ikoko vaine matendo avo anga vainawo ekugadzwa kwavanga vaita, saka vanga vaakutenda. Tichisvika zvikanzi takaenda kumba kwavo chaiko. Tasvika kumba kwavo takasvika tikaona adzimai vavo. Patabva tasvika tikavapa tsamba dziya zvikanzi kuti kunoku havawanika asi munogona kufonera mutevedzeri wavo anenge ari kushowground. Asi mimi kana mamauya netsamba chioi tsamba dzipi? Chisiyai tsamba. Asi chitange mataura nemutevedzeri wavo. Tataura navo vachibva vanoti dzokai kushowground ndo kwatiri. Taenda ikoko tichibva tanovasvika tikavaona tikati tauyawo tsamba dzedu kuti tisiye kunani kuna chifi wedu. Ndiyo nzira yatatumwa nemasvikiro api akagara patiri nemhepo iri patiri panapa inini. Ndouya ikagara ikati ndiuye zosiya tsamba idzi kunani kuna chifi wangu, kuitira kana vakuru venyika ava vakuchivhunza kune mambo vangu vemunzvimbo mandakaberekwa meDomboshava vanotaura kuti mwana ndoita sei ndomuziva akasvika kuno. Zvikanzi nevatevedzeri vacho isusu tine mutambo, tine matendo atinawo ekugadzwa umambo kwakaitwa Chief Chinamhora. Saka chidzokerei kumba, hamuchatoende kumba kwenyu, chidzokerei kumba sezvo imimi mauya muchitaura kuti mune gwara rechivanhu tichazozviona panguva dzemutambo ndobva tichazozivana. Saka imimi dzokerai kumba. Tichibva tadzokera kumba kwaChief. Chief ipapo vanga vasvika manje kwakuti svibirirei. Patasvika pataona futi amai Chief Chinamhora adzimai vavo vachibva vati madzoka vauya asi vakarara ndovamutsa here? Tikati vasiye henyu vambozorora. Bva vatipa pekugara nguva iyoyo. Panga pakupera kubikwa vachibva vauya kwatiri bva kutitaurira vakati mukuda kudya chii? Pane mbudzi pane mombe? Tikatotaura kuti ini ndoda hangu mombe. Saura wangu wandofamba naye anenge aine matsamba vati ndoda mbudzi. Pazvauya zvakadaro mambo achinonomuka isu tandagara pachoto nemumwe wangu Muyeramoyo tamirira nguva yemutambo. Mutambo watanga paye tichibva tanzi ngatipinde mumba
tapinda mumba tichibva takwazisana nachifi. Hapana audza mumwe tataura ndiri Muyera Moyo ndobva mudunhu rino reDumboshava, asi touyawo nenyaya yeduwo kuti tipe mambo veduwo gwara ratiri kufamba naro rekuvaka nyika tichisumudza, asi tichiteedzera gwara remasvikiro nemhepo yakagara pandiri ndo yandituma kuti ndisvike pano. Tichibva zanononzi tinotenda, regai tigozoona. Tobva tabuda muimba mukicheni matakatangira umwe wachisuma, tabva tapinda mudhining yavo yaiitirwa mutambo. Yanguva yemutambo vanopoterwa bva vatanga kupoterwa. Isu tandauya tiri tu chete ende hatina watinoziva ipapo. Vanopoterwa bva vatanga kupoterwa. Ndakasumudzwa ndikanzi Muyera Moyo ndauye kuno. Nesvikirwo rinofambawo naChief Chinamhora ndo rakandisumudza rikati ndiuye. Rikakurukura kuna Chief Chinamhora kuti uyu haasi mwana mudiki, uyu ndimambo. Ukateerera mashoko avo avachange vachikutaurira, ndaona umambo hwako iwewe hwapetwa, hwawedzerwa nekuda kwemashoko emwana uyu. Unoti uchimuona kudai unoti ipwere, asi haisi pwere, ndimambo. Mwana uyu iwewe rara panze, iye arare mumba. Iwe ufamba netsoka, iye afambe nemota. Muone mwana iyeye kuti zvaari kuita zvese ari kuita zvinhu zvakajeka here. Svikiro raChief ndoriri kutaura raChief, asi ini ndakapfugama pariri futi nekuti ndatoenda ndakatoshongedza ndine mutambo wangu wese. Chief vachibva vanonozvitambira. Svikiro iri bva ratanga kutaura rikati nzvimbo ino yakasviba yeDumboshava, asi kusviba kwayakaita dai kuine muhacha, taenda kune mihacha yakachena tonosuma. Ipapo ndo panonouya Moyo votaura kuti aiwa muridzi wenzvimbo handi ndiwo Chief era. Vakataura kuti nzvimbo yangu ngaingochena, mazwi avo makuru nekuti ndiwo varidzi wenzvimbo. Havachabude muno munzvimbo yavo vachienda kune nzvimbo yemumwe kunosuma ikoko. Vanotosumira muno munzvimbo yavo. Zvichibva zvanonotendwa zvakadaro. Vachibva vanonoti tikufanira kuenda nedehwe remombe nhema muninga. Ndikanoti aiwa kwete, hatichaende nemombe nhema muninga, nekuti ipapo vanga vati hatichataure zvakawanda nekuti maita vana vadiki. Ndikati mwana mudiki hakuna mwana mudiki anouya mumatare kana kuti anofamba negwara rechivanhu. Ukaona mwana atouya muno zviri kuti anofamba negwara iroriri. Saka imi mukamusiyira panzira musina kumujekesera kuti mati paridiwa dehwe nhema remombe nhema ronosiwa muninga, mombe yacho iyi handi munenge maiuraya, zvasiyana nekudeura ropa. Saka isusu ngatichiende nehuchi nemukaka tonosuma mubako, nekuti isusu mombe nhema tikaikama mukaka unobuda uri wakaita sei, unobuda uri muchena. Saka isusu nguva yatave yangu yekuchenura, asi tikange isusu tichiuraya tikutodeura ropa kunyange kumhuka idzodzo. Saka ngatichikame mombe yoburitsa mukaka muchena tonosiya gate remukaka imomo pari kuda kusiyiwa dehwe, nekuti mombe ichatibatsira kurima, mangwana tikada kudya ichatibatsira kuwana muriwo. Vachibva vanonomira vakadaro. Rimwe bva rapoterwa futi richinondisumudza, vachinonotaurira Chief futi kuti uyu umambo, uyu umambo, teerera umambo ihwohwo, mufamba negwara irori. Asi uyu ari kuzviziva kuti ari kufanira kunge achipinda munzvimbo dzinoyera, mumapako anoyera. Ndikunyepa here sahwira? Ndichinotaura ndikati kwete, hamusi kunyepa. Ndesika inini ndauya kune muridzi wenzvimbo uye zvekare ariye mambo wangu. Ndauya kwavari kuti ndivasume nyaya iyi kuitira kuti kana vandiratidza nzvimbo, vandiratidze nzvimbo inoyera yechokwadi kuburikidza kupoterwa nemi masvikiro ari kusvika achikurukura. Ndo pavachanyatsoziva kuti zveshuwa mwana kana auya akuda kupinda mumaninga aya anoyera, ndichamuratidza kuti apinde ninga iri nekuti ndo vanoziva. Vachibva vazvitambira. Vamwe bva vapoterwa futi, vachibva vatanga kukurukura futi, vakati ava ndimambo futi, mambo iwewe teerera mambo ava. Mambo vachibva vanozvitambira. Asi isusu gwara ratakazoona nderekuti kuuya kwataita kuna mambo kwazadzisa chirevo chekuti kana tozouya
tiri kuuya kuzopiwa ninga rinoera, ende ninga rimwe chete rakapinda mumwe chete sekutaura kwakaita svikiro ravo, vakati uyu ari kufanira kunge achipinda ninga iroro riri imomo mudombo shava imomo. Saka pari zvino inini ndakavataurira kuti mwedzi wambudzi ngatiite mutambo uyu, vachibva vati mera moyo. Izvezvi kuti ndiite mutambo handikwanise nekuti matare akavharwa, asi matare akavharwa kudaro ndo pakazonoitwa mutambo kuchimanimani kwamambo Mutasa, kuya futi kwangata koko. Chipfi ndikatovataurira ndikati mambo wangu, mutambo uya wataida kuti tiite mwedzi unou uyu wakazonoitwa ukoko, mukuuziva here? Ndichivataurira. Asi sezvo wakaitwa ikoko, isusu tine wedu watiri kuita panguva yatiri ipi inoi. Vakati imimi munofarira kunge muchiuya nejira nembudzi nemakwati nezviyo nefodya bikiro zvambwa nemucheka. Tikati tinotenda mambo kuti muuye kuzopinda muninga ramuri kuda kupinda. Saka tisati taenda ikoko ndinotanga ndabvunzawo nzira negwara kune avo vanenge vachinditungamira, kuitira kuti kana ndoenda ukoko ndisarove mumapako, ndisavharirwe muninga umu, ndifambe negwara, nekuti gwara iri harisire kumhanisana naro, nekuti gwara iri rine vakuru mukati, harisire kukambira, harisire kuti unomhanya kuita sechibhubhubhu kumhanyisana nenguva, nekuti waudzwa kunzi rufanira kusvika nedare kuna vatungamiri, rufanira kusvika nedare kune ruzhinji rwese, kubva kune pwere kusvika kune ari vakuru neari mudumbu wacho. Pakanaka. Sekuru, vana vakarwira rusununguko rwenyika ino vakatsakatika mumasango akaparara nenyika ino, nevamwe vakatsakatikira kunze kwenyika, mati poitwa sei? Pavana vakatsakatikira mumasango avo nevamwe vakatsakatikira muno, ndakakumbira mweya wavo kuti ugare pane ani nani zvake, nekuti iko zvino nekumira kwanga taita gwara iri kana kuti nekusaziva, takukumbira kuti muchigara pane mwana upi neupi zvake, kunyangwe asingafambe negwara rematare, asingafambe negwara rechinamato, anoti ari kumba kwavo ikoko anogona kupoterwa otaura kuti ndini nhingi ndiri pakati, ndakarwa rusununguko ndiri pakati, saka nditorei ndichengetei. Ndiwo zvandakakumbira, ende zvinhu izvozvo zvakabva zvanotanga kuita sekudaro. Ndichitaura nemumwe sawira wedu watogara naye kuGrenara uko, ndichitaura moyo pavanoti vasvika, nekuti kuti vanzi vasvika vanosvika kuburikidza mashoko amunenge muchitaura makagara kudaro ane chiraramo chekumberi. Pavatanga kutaura moyo vakati pari kufanira kunge paine vana vari kunotorwa mumasango, nguva yacho yasvika, ende nguva yakasvika ivo vanga vari sajournalist ikoko, vakazotorwa vakaenda ikoko kunofukunura makuva emakomuredzi aya, vakadzoka vachitaura kuti sekuru Mashinge ndakafambisa gwara riya sekutaura kwamakaita, ende ivo vakabva vasarudzwa, nekuti patakakurukura nyaya iyi ivo vakabva vapfekwa nemweya uya vasarudza kuti ivo vachinozvionera, kuitira kuti patenge takagara chikurukura bebai hatisi kukurukura zvinhu zvedambe. Zvechiva vakauya vakandiratidza mufananidzo, makomuredzi vachifukunurwa, pange paine masoja anga ari ipapo nemakomuredzi aifukunura nemasvikirwa aifukunura, vaipoterwa vacho vaine mhosva munzvimbo iyoyo. Vamwe vaibuda vachitaura kuti ndini komuredhi Nhingi, ndakapoizenwa kwakati, takati tapfuura tichienda kuMozambique here, takasvika tikatopfuura nepamba apa pamba ine muchembere anga aripo, asi vamwe vangu ava vakataura kuti ngatidzokerei pamba apo tinokumbira chekudya, asi pamba ipapo tanga tatombopapfuura, nekuti isusu tandiri 21 wedu ndiye akati ngatidzokerei apo, asi tese isusu takasvika ipapo tikabikirwa, asi patakabikirwa ipapo takabva taisirwa mushonga, tichibva ipapo hatina kumbofamba nguva, takabva tatofa tikaparara takadaro. Saka panapa patakachengetwa tiri 17, asi
mukaenda paseri apo pane vamwe vakachengetwa ipapo, asi isusu mweya yedu yagara mushiri dzamuri kuona dziri panext nemba iwe. Toti panapa patiri, asi panext penyapa ndipo panenge paine shiri dziri kuita rusha, asi ari makomuredzi akagara pashiri idzodzo, asi vari ipapo pane shiri apa havadzinzwi kuti pamba pane shiri apa. Mati mimi Robert Gabriel Mugabe anofanira kutendwa, anofanira kunge achitendwa pachivanhu, asi eka zvinonzi akafa achiti ndakunamata, panofambiswa sei? Kutaura kwavakaita semunhu aioneswa uchenjeri hwemberi, semunhu aioneswa uchenjeri hwemberi, kutaura kwavanenge vakaita vekuti ndakunamata, munhu akaona kuti panguva yandave inoi ndakufanira kunge ndichitaura nenzira iyi, nekuti ivo panzira idzodzo dzekuzotaura izvozvo inyaya yekuti madziva anga afumurwa, zvinoyera zvakafumurwa mumadziva zvichifumurwa, asi vari ivo vaiziva futi gwara, asi ivo vaizogona kuudzwa kunzi taona ichi chemudziva chabuditswa dai, ndo pavaizoti dzorerai. Ndesika ivo vakataura kuti ndakunamata, asi gwara iri vanoriziva nekuti izvezvi vari kufanira kunge vachiitirwa mutambo, nekuti ava vana vamwe vakarwira rusununguko vakarwa kuburikidza mashoko anga ataurwa navaGabriel Mugabe, nekuti vorangariri svikiro. Ndiri kuona pagwara ramuri kufamba naro handisi kunzwa muchitaura vemhuri yekwenyu. Vemhuri yekwenyu kutanga vakagamuchira here zviri pamuri kana kuti vakazviramba zvinoita kuti mufambe mega, mufambe nasawira? Ya, ipapo ndotenda vekumhuri kwedu izvozvo, vekudombosha kunova kumba kwakaberekwa baba, rege nditaure ndichingobva pekutanga kuitira kuti zvinyatsojeka. Sekuru baba wababa vainzi vangu vaine vadzimai vakati wandei, vaine vadzimai vakati wandei. Baba vangu vakaberekwa kumhiri kunoku, baba vachigara kumhiri uku, asi sekuru baba wababa pavakasungwa ndo pakabva padzokera amai vababa vangu kumba kwavo. Nemakore wavainzi vapihwa ipapo takazodzwawo iri nyaya isusu. Makore avakapiwa nekutongwa, amai vakaona kuti rege ndidzokere kumba kwedu pavatanga kuriritirwa nehanzvadzi yavo. Isusu nababa bvawaiswa senemu yekunzi Mashinge, asi baba vari vekwaMazani, inova senemu yatinoshandisa mune parinhasi. Toshandisa senemu yekunzi Mashinge nekuti baba wakazorerwa nasekuru uku. Saka baba vazoshayika manje, isusu taienda kumusha nekusatozivavo, asi nekuziva nekuti uchenjeri ndaipiwa panguva dzacho idzodzo. Kushayika kwakaita baba vakatakurwa nehanzvadzi yavo yekwaMazani. VekwaMazani vachifunga kuti mwana wavo achienda unowigwa mumusha mani mavo, asi mwana akabva anzi ndatanga auya mumusha mani maakakurira. Asvika imomo ava vahanzvadzi vanova amai vababa nehanzvadzi yababa nehanzvadzi yaamai vababa vachibva kuti tangai maroora mwana nekuti ndindakarera. Asi baba ndakabvunza amai vakati baba vako vakataura kuti inini ndakabhadharwa kare. Amai vababa ndo vaitaura kudaro kuti baba vaGivhi vakandipa mari, Givhi haana chikwereti, baba vake havana chikwereti kuno, asi nenyaya yekuti vakazosungwawo chete ndesika ndakazongodzoka kunoku, asi munhu anga asina chikwereti pamwana wake anga akabhadhara. Saka isusu tazotora baba vakunonochengetwa uku kwaMashinge uku, takasvika ikoko vakachengetwa, asi paine makakatanwa. Tichidzoka kumba kwaambuya kwataisvikira kuholidhe uku, tete inova hanzvadzi yababa yakakwira pachisitubhu ikataura ikati kuno hakuchisina chababa venyu, kwababa venyu kumhiri uku. Nenyaya yei isusu mumba medu
inini ndini wechi3 2 vatema 2 vakaita seni kudai. Hanzvadzi yangu inonditeera inini yakafanana nini. 2 vari pamberi vatema 2 vanoteera vakaita seninini. Saka ivo vaifunga kuti vachawana gwara rekuti ndichanetsa kuti ndiri kuda mafuta, asi ndo pandambotaura pai kuti ndaigadzira majenareta. Hatina kuuya kuzonetsa kana kuzoita sei. Saka zvadaro ndakabva ndazodzokera kumusha 2019 papera 9 years ndisati ndaenda. Pandasvika nchida kuonawo panzvimbo pakachengetwa baba. Ndakasvika ndikapaona ndakuda kubvisa mashizha anga ari ipapo, zvikanzi aiwa muzukuru unofanira kutanga uya kunorara kuno pawandirambidza, ndichibva ndadzoka. Saka iko zvino manje ana bamunini vaivai ava vana vanova vaning'ina vababa vakuchiuya kwandiri vachitaura kuti uyai kuno titakure mutoro wababa venyu tese, nekuti baba venyu vari kuda dombo. Ndikati panogoda dombo sei imimi kuti makaisa concrete. Saka ko uyu kuzvarwa kwaakaitwa nekuchengetwa kwaakaitwa ukoku, ko kana iyeyo pakaiswa concrete asi asiri kuda kufukunurwa ipapo, ende pabody view futi makati isusu hatifanire kunge tichimuona, kwakatida kuti vana vangu vatange vandiona munoita sei. Imimi makuda kuti totsitsira dombo futi pamusoro. Alright sekuru. Handisi kuda kuti titaure nhongwa dzemumusha nekuti musha nemusha une zvawo. Mubvunzo wangu wanga wekuti vari kuzvitambira sei. Ipapo ndanga kuti mungonditi kana kuti hongu kana kuti kwete, nekuti ndanzwa muchitaura nhoroondo kuti munofamba mega. Kuti muri kufamba nani nasawira. Ngatibvisei ava vekure. Ndira kunzwa amai vamwe vaviri vatata vemumhuri menyu vanozvigamuchira here zviri pamuri? Vanozvigamuchira, ichokwadi amai vanogamuchira. Ende ivo vacho kudzoka kwavakaita ana bamunini vakazvigamuchira nekuti vakatodzwa kunzi kune rusununguko rwenyu ndokune mwana uyu. Handitya kuti ndizvozvo idzi dzematombo nekuti sei kana kwedu dziriko tinotonongedzerana. Mubvunzo wangu sekuru wekupedzisira, makati makaenda kuState House mine Tsamba, makaenda munomutapa mine Tsamba, mukaenda kuZimbabwe Defence House mine Tsamba, mukaenda kuZANU-PF mine Tsamba. Chamuri kudira kuonera mutungamiri wenyika ndechei? Mubva mataura iri meseji yacho kuti isvike kwavari zvisina tsamba, asi kuburikidza nepamakagara pazuva ranhasi. Tinotenda. Chandiri kuitira tsamba idzi kuti zvisvike kune mutungamiri wenyika, kuti ndikwanise kukurukura navo. Ivo vane masvikiro avo avanenge vainavo, asi haasi kukwanisa kuti avatsanangurire here kana kuti ari kukwanisa kuti avatsanangurire. Asi zvinhu zvavari kutsanangura zvacho hazvisi kuzobuda, nekuti kunze uku ndiri kunzi ndiende kune vakuru ava todzidzisana kubva pekutanga chinonzi chirarama nemutungamiri. Saka mutungamiri ndiyo waunofanira kusvikira womuudza gwara iri. Ndo zvandiri kuda kuonera mutungamiri rine uchenjeri nechiraramo. Kana vachizvitambirawo ndoona kuti vanozvitambira nenzira ipi, asi ndakurukura naivo mbune nekuti hakuna musha unenge usino zvekwavo kana matambudziko avo. Saka pazviito zvese zvinenge zvichitaurwa nenyika yese kana kuti neruzhinji kana kuti nemasvikiro kana kuti nemaprofita ese, zvinogona zvakanaka, zvinogona zvakashoreka. Saka inini daumbosvikawo ndokurukurawo navo kuti ndinyatsonzwisiso gwara kuti vanorifambiso sei gwara iri renzira yechivanhu. Ndaziva inini kuno kuchero ndikazofamba negwara iri ndichiita ndiri kunze uku, ndenge njizwa kuti mutungamiri wedu anofambawo negwara iri achisvikawo apa. Saka ndosika ndiri kuda kusvika kwavari, ndoenda kune kudefense futi ndinoda kusvika kwavari ndoziva kuti gwara iriwo futi vanoritambira here rekuti tive neuchenjeri hwakadai. Ndoendawo futi kuZANU-PF futi headquarters ikoko, ndonyatsotambirwawo nevanenge vachinzi shefu vacho vari ikoko. Ndoziva kuti gwara iri vanoritoriwo nenzira ipi yekuti titorewo masvikiro futi aya anenge akapoterwa tichikurukura tiri pamwe chete, tichivaka nyika yedu, tichisumudzira nyika, tichinzwawo mashoko kubva kune vakuru vanotitungamirira.
shoko haribvikwi isekuru, ndinovimba rinosvika. Mungave mine shoko rekupedzisira kumhuri yeZimbabwe? Ya, kumhuri yeZimbabwe chikumbiriso chandiri nacho ndechekuti vana vari kufamba panzira dzechinamato mune ranhasi, vari kufamba negwara remasvikiro rechivanhu kana kuti rekumasowe. Ndiri kukumbira kuti vasakambire zvinhu vasati vanyatsonzwisisa kuti gwara iri riri kufamba nenzira ipi, nekuti kune vamwe vakuya vari kuzviti ndimanjusu, asi zita iri hatirizive kuti manjusu chii, ende vari kuzowanikwa vachihakiriswa mumweya yakaipa. Saka ndikukumbira kuti pavari kunge vachihakiriswa kana kuti vachitenda, vatange vanyatsonzwa nemwoyo wake kuti zvawaudzwa izvi hazvizokuvhiringidze here ramangwana. Saka ukange wataurirwa chinhu usati wachigamuchira, chimbotsvaga nzira yakaipa yaunozviisa iwewe wega nemwoyo wako kuti auya anditaurira ichi, asi chaanditaurira chikazoipa chakaipirei, chikanaka chakanakirei. Saka ndiri kukumbira vana veZimbabwe tifambe negwara tiri pamwe chete, nekuti nzira yechivanhu yadzoka, asi yadzoka kwakawandwa nechinamato kumasowe. Asi vekumasowe ndakukumbira kuti tobatana pamwe chete, tongogara sedare ramunoita rekukomba choto futi kumasowe ikoko, tichingokurukura tiri pamwe kuti vemasvikiro nevematare. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.